Hi guys, welcome back to our YouTube channel. On today's video I'll be explaining why ndakapinda my entries amuri kuona. So first thing ndechekuti market yedu, as you can see, iri kufamba in a downtrend anditi ichiita zvairi kuita. So nezuro, let me zoom in ndipinde mu smaller time frame. So nezuro market yakatigadzirira this flag pattern ndobva yabreak abva ita retest anditi ndakapinda masell entry panapa, then target yangu yanga itori yekuzasi zasi, but market paikafamba manje yakaita sei yakazoretrace ne this move. Saka ndakakurumidza kuvhara pakagadzirwa double bottom. Ndavhara market yangu yakauya paretest ye this order block iri rapa yaretesta kudaro, ndakapinda rimwe sell ndakazokasika zvangu kuvhara, but my entries anhasi manje, right? Market structure yedu inotidzidzisa kuti pane flag, and flag is a continuation pattern, which means to continue ne trend. Number one. Number two, takarwa retest, and takarwa retest market yakabva yadzoka musupport zone medu paarea panapa, anditika right. Tiri papo market yatanga kugadzira this structure ishi ndobva yazobreaka anditi, but isati yabreaka tikadrowa tinoona kuti pane a pattern iripo, tikadrowa support netrend iri toona pattern iripo anditika right. Pattern iyi yakafananika pennant, which means kuti continuation pattern anditika right. Saka intanopinda matrades angu panapa paarea iyi, but pandambopinda manje ndakasika kupinda, ndafungidzira pamwe chichaita sei chichabreaka faster, ndapindira up paleg iri, ndapindira up ndichigara chichaita sei chichabreaka, but hachina kubreaka nekuti tine this order block riripo apa iri nomuriona ndoranga richiita sei richirespectwa nguva dzese. Saka ndatomboita loss hombe iyi yamuri kuona pascreen, ndo loss ndaita sei yandamboita nekuti chasela chabhaya chikasvika apa, ndaramba ndakahodha, ndatombopoza ndaita sei ndablowa, anoona, but ndachitrasta setup rangu, zvisinei chazova chikaita sei chikabreakira kuzasi. Why nani tichiti chichabreakira kuzasi? Tikatarisa pattern redu anditi rakadai, ndobva raita support panapa, ndobva raita karesistant aka. Saka nachijaja kwangu neliquidity yakawandisa, in this case liquidity yakawandisa yanga iri kuzasi kunoku, tomaonero anachita sei ananchiita. Why inanchiita maonero wayo? Matraders akawanda aona this order block anditi, then tikadiva tikauya mutime frame diki tichiona tumwe tumapattern tunoita sei twanga tuchigadzirwa, anomuona right. Tikauya M5 muzoni medu anditi panapa tine this pattern double bottom anditi right. Panapa ishi yanga ichitanga pattern yedu ishi, animaiziva market ukaita sei yobva yaenda, then market yadzoka futi, but payadzoka manje inichaita kuti ndipinde, ndapindira paarea apa, ndapinda ndaona this pattern ishi,
saka nachiti time dzichaita sei tichabrekera kuzasi, but hazvina mbofamba as planned. And more market yangu ndopa yarova stop hunt iri ranga riri apa pandiramba ndakaita sei ndakahodha zvangu, ndopa ndapotsa ndabvira ipapo ndaitwa mabviravira anomona right. Saka market yedu yazosvika payaita sei payabreka support iri panapa, ndo payabreka this move yatiri kuona iri andika. Saka iko zvinozvi ndichahodha mamwe mapositions handitika. Why ndoda kuhodha mamwe mapositions? Tine pattern yedu ishi, pattern yedu yemazuva ese iri apa, tikadrowa matrend lines edu tikabata malows ishi. Saka inini ndiri expect kuti market inogona kudzoka paarea apa, ndopa ndiri expect market yangu inogona kuita sei, inogona kudzoka paarea apa. But kana yarambawo nechiona kuti price yaita sei, yarejecta sei, nekuti malows aya to expect kuti anoita sei, anofanira kurohwa. Market yangu yauya panapa yoita zvainenge ichiita sei, ichiita kana kuti ichadzika kana kuti ichakwira, handiti ndozvandoita sei, zvandiri expect pasetup rangu iri. Saka ndichahodha mapositions angu aya. So kana wanga usati waitawo subscribe, dzvanya subscribe, nekuti nechiuya netuma videos pese pandapinda trade ichiexplaina why ndapinda, zvandaona, handiti. Tasangane panext video.